ndinokumbira kuti ungonyora mucomment section kuti makorokoto kuna Peace naLakmo Magaya avo vawana mubairo weSilver Cross of Zimbabwe nekuda kwebasa ravakaita rekurescue mbuya vavo pakubatwa negarwe kumondoro. So muri Zimbabwe ndinokutambirai zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, patinokupai maupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell so that you don't miss anything I do upload on this channel. Zimbabwe nyaya ndadzoka nayo nhasi sezvo muri ngozoti izuva remagamba. So nhasi tiringoti magamba edu akatifira aya, but nhasi manjika ndaona kune mamwe magamba akaita zvimwe zvinhu zvasingafungirwa kuti zvingaitwe nevana ivavava kana zvingaitwe nevanhu ivavava. Tiri kuonawo president Mnangagwa vapawo vana vechidiki vanova Peace Magaya ane makore 12 naLakmo Magaya ane makore 9 mubairo weSilver Cross of Zimbabwe nebasa ravakabata pakurescue gogo vavo kubva kugarwe avo vainge vabatwa negarwe kutanga kwegore rino munzvimbo yeMondoro. Regai vana ava vange vachinzi magamba nekuti basa ravakabata ihombe. Toziva kune vamwe varume kana vanhu vakuru chaivo vanototadza kunge vachirwisa garwe, vanotosiya munhu achitosvika kana pakutourayiwa, pakutodonzerwa mumvura negarwe, asi vana ava vakaratidza ungwaru hwavo nekurwisa kwavakaita garwe rainge rabata mbuya vavo. Nozoka Mwari kana akuda ngokuloketa nyasha so dzinhu zvadzinongoita. Vana ava tikatarisa vakatomboshidzwa kuState House vakapiwa $5,000 kuti oi vana vangu mubatsirike pazvidzidzo zvenyu. So tikuona nhasi vana ava vashedzwa futi kuHeroes kunova kwanga kuine mutambo wekurangarira magamba edu eZimbabwe akatifira, ndobva vapiwa futi award. Ndopaunongonoti nyasha zvadzinongoita. So muri Zimbabwe ngatingokorokotedzei vana ava nemubairo wavapiwa. So ndo nyaya ndanga ndinayo muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section.